ngatichitsvaira again by elections anokwa kunzi right now tiri kureceiva by election results aitwa kuma constituents akasiyana siyana ationa kuti anoitwa kuchikomba west kuward 7 nekuward 12 nzandapinda mashoko mudanyuko panguva ino tiona aiwa ZANU-PF ichizvirwa dundundu aiwa ichipembera ichipurudza pamusoro pemaelections yanyatsongoka kunzi ZANU-PF panguva ino yakanyatsa kuparadza opposition yavo hatiri kana kutombonzwa chinova opposa ndoti subscribe like watonda bell icon topinda panguva ino pana mukungunugwa anonyatsa kuziva kuti ZANU-PF stronghold aiwa ndo vafana vari kuonekwa kunzi vari kukonzeresa chaos pasocial media mudanyura achiti ZANU-PF continues to prove its dominance at the ballot with Ward 7 and Ward 12 family belonging to the party in Chikomba West constituency. The victories reflect the tangible development projects reaching communities at grassroots level, transforming lives and strengthening livelihoods. The people have spoken loud and clear. Development is visible, progress is measurable, and confidence in the leadership of President Emmerson Mnangagwa remains strong as they rally behind Vision 2030. Anoposta this election result yamukunanganzi Chikomba West constituency. Breaking news. Chikomba West by election results Ward 7 turikuona kuti ZANU-PF anga ine 925 votes then independent anga ane 54 votes. Kuward 12 tiona kuti pane 3 vacontesta panapa tiona kuti ZANU-PF ne 586 2 ma-independents aiwa vanga vakajiwa neZANU-PF imwe ine 75 imwe ine 20 ndo madevelopments ari kuda panguva ino ari kuonekwa kunzi aiwa ZANU-PF panguva ino vanhu havasina kana basa nezvekunovhota tiona this nevoters turnout pamwe nekunyatsa kuonekwa kunzi hapamborina kana vanhu vari kutomboda zvema-elections and ZANU-PF is taking the opportunity we do not know kuti ari kuitwa zviri fair kana kuti zviri free hapasina any coverage kana varomboda kumboinvestigata munhu yavo dzacho dzema-elections idzi pena comment section medu zvafungiro enyu moti kudii pamusoro pechiriko ichi so subscribe or like chete on the bell icon.